Good day, everybody. Good day to you all. Welcome to the BMC Facebook page where we are sharing the words of wisdom, word of God, word of life. And today I've got a hot topic. It's a very serious topic, quite sensitive, but necessary. I like very much to bring topics that many are scared or say are too distant to talk about. I like touching areas that are so plain, things that are ordinary, but no one addresses them. There is a scripture that God speaks about hating divorce. And semunhu ndaingofunga kuti Mwari une zvaanovenga zvisina anofanira kumubvunza kuti anozvivengerei. I hate divorce. God says that. Why does God hate divorce as if he marries? God is not married to anyone. God does not have a wife. But to those that are married, God hates divorce. Many of us are divorced or married. Maybe we remarried. We were married, something happened. We made mistakes. I know everyone else hates divorce, but maybe there are things that are beyond our power, things that we can't solve, because marriage is a union between two people. So no matter how much you want to stay in marriage, if the other party wants out, you can't control their decision. So if they want out, it means you are also divorced, because it takes two people to get married, and it also takes two people to divorce. So many people have divorced against their will. Maybe there was a kid there. Kana kuti iwo ndiwakasirwa mwana uri mudzimai or une vana, maybe you are still young and you need also a man in your life. You need a wife in your life. So most of us have remarried. Sometimes we remarry and then also we get out of those second marriages. Some have now retraced their ways back to their first marriages, and when they go back, the things are no longer the same. So God says, I hate divorce. Which means there are things that happen after you've divorced. You know, the outside control, things that you will face because you have divorced. Whether you liked it or you didn't, but there are consequences that come after divorce. There are also consequences that come after, but some have not divorced per se, but they never got married. Maybe you became a single mother, you became a single father. Some, they never really loved each other, and they were maybe flirting, infatuation. You can impregnate a girl when she's not serious with you, and then she chooses not to marry you because you are not her type,
or a guy impregnates you and then denies responsibility, or say, okay, I'll take care of the child, but I don't want to marry you. I'm not ready for marriage. Or you try to make it work, then later you discover that you are not compatible. You can't continue together. So I think some of the problems do not tanga even pakunobatana kwacho ipapo kuti tinoti munhu akamitiswa kana kuti munhu akamitisa anofanira kutora munhu wacho. But then ukazvitarisisa panogona kunge pasina kubuildwa relationship inolead to marriage. You know, people, they get into relationships for many reasons. Munhu anogona kupinda relationship not because arikuda munhu wacho, but maybe munhu iye ari financially stable, anopota achimuchekawo here and there, maybe karenti, maybe kachii, and then she gets impregnated along the way, and then we forge a union, but vanhu vasina kunge vakaita make up their minds kuti ndozvavarikuda kuita. Saka sin iri kutangira to the preliminary stage, whereby decisions of getting into relationships are not based on true love and the desire to build a future together, but maybe out of excitement, maybe need, maybe circumstances. There are a lot of reasons why people get into relationships, and when they go into relationships for wrong reasons, they get married, and now when they are married already, that's a wrong marriage. Even pastors are afraid to say that kana mitis musamanyire kuvarodza muone kuti vari kudana naye. Zvinhu zvatakangogamuchira as our culture kuti mwana akamitiswa akati ndunhu handisida kunogara nemurume iye, tinogona kutora kuti no kupromota chifambi enda ikoko, meaning pawaizviita waiedza kutsanangura kuti wakura wakuda murume kandi wakuda mukadzi. Saka many people vakabuilda mamarriage anonzi marriages of convenience, a marriage of convenience. Some have worked, people to finally find each other and continue, but most of those marriages dzakaparara, such unions dzakaparara, you know. So my divorces anoitika sometimes even tisina kugadzirira, even tisina desire yekuti vanhu vadivorce. People find themselves not together. But now mwari ukuziva kuti when you're not together, uchada futi kuita together na someone else asiri with you. Okay, let me start now. So you see, especially let me start with women. Was kazhinji panoseparate vanhu anowanzosara aine mwana kana vana munhukadzi. Law yakatotaura izvozvo primarily mudzimai anosara aine vana. Saka chinoitika ndechekuti unosangana nemurume, pamwe usingatomudi, but akakuconvince, akazviratidza kuita munhu kwaye chaizvo, akaratidza kuva nefuture, akaratidza kuti kune kwamuri kuenda upenyu uchazenge wakadai, and you agree to marry such a person. And after getting married, you get children. Maybe you have dropped from school, maybe went out to university, but you got advanced education yako. Maybe you wanted to go abroad and study. You wanted to go abroad and work there. Maybe kwakamuka opportunity. But nepamsana pekuti mumwe wako ati ndakuda, I'm serious. Ugotarisa kuti these things can wait. I can build my home with this person. Then you build life in a munhu iye. So unenge wa sacrifice a lot of things. Dambudziko rinoitika ndekuti kazhinji munhu hawanzotarisa sacrifice yaitwa nemumwe, anotarisa maybe sacrifice akaita iye. But maybe munhu wawakaconvince kuti uda kuroora wewe une zvinhu zvaanga ainazvo, but ndokubva azvitsveta parutivi nekuti wati kwanewe, ndokubva akupa first preference, ndokubva wava the biggest priority mulife yake. So that's why you find that some of the divorces dzinozopedzisira dzane my emotions, you know, and people, they throw everything around. They try even to kill themselves. Maybe they try even to harm on a target. But maybe
nekuti pavari kubva mumwe munhu anenge akutaridza kumashure zvinhu zvaakaita let go for the sake yechaaianga achiti rudo. So when divorce happens, it breaks many women. Why? Because the moment that I get married to a young girl, right, and I give about 2 children, it needed not gonna grab and but here anima changes, and it should also be known Nenyika kuti getting married, me getting married is not a miracle. If I want to marry today, like that's, if I want a wife, new wife here, I'll just say, you are my wife. But it doesn't happen to the woman. It's not the same with the woman. They don't choose when and how to marry because it's the man that brings the proposal. Saka ukadanana nemunhu ukamsiya ane vana pasine that is to depreciate the value, because panongoya mwada kuroora anofana kutanga introduce kuti ndine sanzo randinaro pana mune kanochidira uyobva ti zvozvo unoona kubva pfuura. Saka even akada murume yeye, it's not easy kuti murume yeye azongobvuma kukuroora. Mumwe anotogona kudanana newe but achitongoti yatinoti pachishona mvana, saka anogona kuda kutora advantage yekuti wakatombosiyiwa saka chashandisira chi pauri chi. So even kuti restrict and say no sex before marriage and all that mantra yedu yekuchurch and all that, unogona kutadza kuiimplementa because une evidence kuti kune zvakatomboitika kwauri kudhara, you are no longer the same. Saka to women zvinonyanya kuva breaker because vanenge vari more disadvantaged. A man can have 10 children all over but still find another 18-year-old young girl who will agree to marry him. Saka uchaona kuti zvakasiyana, varume vane a certain level yekaadvantage. Saka zvinoita sekunge varume vanorwadziwa less. Varume vanorwadziwa zvakanyanya ndikunovabata futi after ndapedza namadzimai, but zvinoita sekunge varume vanorwadziwa less because vanenge vaine mukana wekuti kana vachida kuita resettle vanogona kusettle quicker than the woman, Saka mudzimai unonyanya kubatikana. And chimwe chinoitika ndechekuti mafamilies edu, our African families, vanonyanyonetseka zvakanyanyisa kuaccepta mwana akadzoka kubva kumurume. That's why they try by all means to send you back, because it is deemed embarrassing kuti mwana anonzi akadzoswa kumurume. Maneighbors andati ndo vaya vai mwana akarambwa, ndo saka dzimwe nguva vana vanopedzisira vasacrifice even when they are not happy marriages. Parents will continue sending them back. Dzokera kumurume wako. Why? Maybe they are also trying to protect their reputation. Nekuti avana vana vakadzoka kubva kuvarume. Our life yedu yekuti munhu ari panext anengatasa munhu ari panext kuti ari kurarama sei tichitsvagirana zvekuzonyeana and all that. Saka at the end of the day uchadiscover kuti unogona kuchira neighbor yako kuti mai vako vari kuitira neighbor kuti isazotaura kuti wakarambwa, vagoramba vachikudzosera iko. Saka ivo ukazochirambwa zvekuti kwacho kudzosera kwacho kwavanga vachizama hakusi kudzokereka. Hama dzinogona kutanga kuita resentment, unogona kutanga kupa macomments anenge achikubreka. Ndo zvawakabvira kumurume izvozvo ukangoda kucontribute kuti nenyimba makaikoniwa wani and all that. At the end of the day mukadzi anopedzisira awithdrawa from people, and the only people vaanogona kutarisa, let's give an example kuti mwana uyu mukadzi uyu ane mwana wake 1 kana 2, let's work with 2 kids. Vana ava ndo vanhu vaanoita tend to, ndo vanhu vaanenge achiona kuti havasi kumujaja. Kuchechi anogona kutanga kutariswa rimwe ziso. Panenge kumachurches kwedu, kana wakarambwa kana uri single mother, madzimai anotanga varume vatori right, madzimai anotanga
discriminator. Avadi kuona uchimhoresana nevarume vavo, uchinzi unozovatora navarume vavo. It's assumed, it's an assumption yekuti munhu kana asingle mother, it means wakanga amboravira masexual activities, saka agone kurarama without sex, because akambozvara, akamboita pamuviri akazodii, saka unogona kutotorera vanhu vedu, you understand? Saka masingle mothers, they are victimized even in my churches. Saka ukaona wakuvictimizwa like that, these single mothers, let me call them single mothers or single parents, they withdraw from their public life, they from family life, because the family ndokone kutori wese pane kana tete vakamakana naamai vako iwe wadzoka vanenge vaona how to get back to your mother, kuti makatadza kurayira vana onai adzosawo murume ene miti yakatozara kumadzitete kana nekunana bamukuru nekunana mainini than kunge yakazara kuworld. Kunyika kutori nani, kuchechi kutori nani pane kumba family level. It's very serious. Why? Because maybe mai vako vaidadawo mhino pavaishainana nana mai guru mukadzi wamukoma wababa wako kuti vana venyu mimba masikurorwa wangu vari kuroorwa, saka vanenge vachitodawo kuti udzokewo kwacho. Saka kana wadzoka unoshandiswa sebhora manje semuenzaniso, and also as a way of getting back at your parents. Saka women, they end up withdrawing, especially kana achizvishandira kana takazozvidzidzisawo kuti azvishandira maoko ake. Ukaona vai vasina withdraw, maybe vakagara pamba havana plan, havasi kuziva kuti unyatsoita sei chaizvo kuti upenyu hwake unake. But vamwe unopedzisira abira mhiri kwaLimpopo kana kuBotswana, Zambia, UK, osvika ikoko otanga a new life, maybe otora mwana wake uye omuendesa ikoko. Saka because of how they've been treated by the society, they end up bonding so much with the child and with the children. Ndo vanhu vanenge achiona kuti ndo vanhu vanokosha kulife yangu, vamwe vese vanogona kundipa hamu. Saka let me draw closer to my children, because ndo vanhu vanondida, havandijaji, and they are mine, vakabuda mandiri. Saka panotori nebond yemubereki, especially yamai nemwana waakazvara. In the first instance, pasati paitika anything, usati wabuda marriage, urimo zvese, but already there is a bond between mwana naamai, zvekuti vana baba tinotozoona kuti attention yati shifte, so zvekuti kana uchitoda attention chaiita yemukadzi wako wotoatendawo kumwana, ndokuna attention yake ikoko anoshifta. So saka already bond inenge yatocreatika nemwana. Westill nawo kana vazonge vabuda marriage, vanonyanyisa kubonda, anonyanyisa kuda mwana wake, zvekuti anokudza kuti bishop, izvezvi hakuna chimwe chinhu chandokuraramira, ndiri kungoraramira mwana wangu. I just want my mwana wangu kuti awane the best. I will not even ask the father of anything, because ndakambovataurira zvinhu vakandishura, vakazondii ndikavaudza hakuna chinobva ikoko. Saka inini I will just take it as if baba wake vakafa. I want to raise my child kuti asanzwe that pain yekuti hana baba. I will be the father and I will be the mother and I will be everything to my children. Body. Saka mupenyu yake zvese rudo rwese runoiswa pamwana. Mapikicha aya ukanotarisa paaccount yake paFacebook, mwana anenge akati kudarika iye. Pese paari kutenga chinhu, even birthday yemwana, ukaiona message yacho inotenga ndiye boyfriend kana ndiye murume wacho, ichi ari mwana iyeye. Saka the bond inenge ichikura zvokuti it's serious. Haana mhepo yaari kusiya, haana gepi rakusiya, wavhara, because wakakonkluda kuti handina munhu wandichada futi, ndichada mwana wangu. Saka now there comes my topic, the reason why it's not working for us single parents. Chinoitika ndechekuti when you create that bond, unenge usingasiye space ya anyone else life yako. You have been pained. Hausikutenda kuti uchada again. Mundiwa wemoyo wako, mwana wako, vana wako. But then time heals sometimes.
Saka you end up healing in the process. Why heal kudaro, then you meet someone. One meet someone, alikushika, alikukuona muri kwati. Ni mwana wako. Kwati yacho, inenge iri serious kuti even akakurora. Mukatozvara mumwe mese, unogona kutadza kumuda kana kumu-accept than the way you accept this first child, and this first and second child. Wanga uinawo panguva marwadzo. Because vane a certain role yavari kuplay. Panguva yawanga uchirwadzwa, panguva yakunga kunanga achisa a smile on your face, these children had to put a smile on your face. Saka by that reason, vano hold a special place in your life. But by holding that special place, what God's a bond, ikushaisa the new guy arikuya space in your life. So that even akakuitira anything else, awumboona sekunge rudo. Unengochida kuti arikutrita sei mwana wangu. Mwana wangu arikushamisika kuti ko stranger auya pano indiani. Saka mwana anogona kutadza ku-accept even the new guy that is coming on board. Maybe arikuya mukomana uyu, arikuya maybe ane mwanawo arikuda amai. Iwo manje wakava amai wese wakaenda ku one side. Saka kuti utarise uku, unogona kutarisa but hauzvione kuti hausi kutarisa sematarisiro anofanira achiiti. Saka dzimweni dzenguva munhu anopinda mulife yako otoona kuti makaoma iwo usina kuzviona. Because body inonetsa kunotisa because it becomes part and parcel of your life. It's not something that you put effort to build. It's already there. Saka akauya anogona kutoona kuti hapana paari kukwana. Anoita sekunge is an intruder. Arikuda kuedza kupinda pakati pevanhu tu vakatororana kare. It's like you created a marriage with your children. The new guy who wants to come, wauri kutodawo iwe wacho kuti auye anoshaya nzvimbo, anoshaya pekugara, anogara necorners. Wafanana nemunhu ari kuedza sadza yani one plate yakaisa mamoto yatije. Unoshaya kuti kana zvatu yaitije hapa kana ndikanzi ndine shave rekukwata ndonyatsogara papi wacho kuti ndinyatsonokora. Anoratidza kuti chikafu chacho ndechake. It's not for you. But iwe drangotaurawo hake kuti yatije rechirango. Saka unenge waitawo chirango chekuti I love you too. But love kuti achinyatso kwana mulife yako. Chinogona kunetsa. Ndipo kwacho akakwana oraita zvimanikidzira kana manje ndokuda cheta will fight for this. Kuti abate akutsiurire mwana iwewe. Anozviona kuti ana right. Akada kudisciplina mwana ibasa because already mwana wacho ari pamwe unomonyaura. It's a censored area. Ukuratidza kuti this area should not be touched in the first place. No one should touch my child. Akaregedza futi. Ukunotisa kuti he's not being a father. Mwana anongoita zvaanoda, iye anoiswa bhara buda pachena kuti mwana wacho hasi wake, haatsuurewo mwana, anongomutarisa. Akatsiura the way yaanotaura nemwana. Nyamba it's not him or the kid or what, it's you. Papeni yako wakatadza kusiya space yekuzoakomoteta mumwe achauya. Wakararama sekunge kusisina futi. Even mwana wacho ndoda akatozokura zvokusvika kuma grade 7 pasina mumwe auya. Mumwe uyu paanotozouya anovengwa because ari kutora attention yaamai vake. You try, now you are in love, you want to build a marriage, and this kid is like, who is this man? What does he want in our life? What does he want from us? Saka asi ndiwo manje nemwana. Kuti understand kuti iwe une zvimwe zvaunonita, une imwe joy, une imwe area yekuti iye kana akanzi akamera mapapira agone kufita that area. Inonita another person asiri iye, haasati akuzviziva chiri mudiki. Saka uchaona kuti uno build a conflict, so it will not work. Uchaona kuti you'll be going in and out of relationships. Why? Because life yako yakatonamwa neglue. Hapana space yekuti mumwe munhu anokwanapo.
Poitawo single fathers vanozviita futi izvozvo. Ndikangova single father chete, especially let's say mai vacho varoorwawo nomwe murume, ndasingwa vana inini. Pandiri kufunga zvekuroora, ndikufunga mai vevana, munhu achada kuva mai kuvana vangu first before I think of myself. Saka which means paunopinda mulife yangu, instead yekucheka mama efforts akuti ndinenge ndichida kuona kuti how are you treating my kids, uri kumbovafunga were pawatengera vana vako kandi wako mwana wako hembe wangu waita sei. Saka at the end of the day, instead of it becoming a relationship, it becomes an examination room whereby people are examining each other. You want to know, should I just say mwana wangu pamutsura po was it appropriate yokita sei. Saka chaona kuti wavhara futi mwana uri kutsvaga amai vevana vasiriyo. Nda amai vevana chaivo chati muridzi wacho unotoharasa vana, unotodididi. Uyo akangotsiura chete, unoda kuona kuti matsiuriro ake angaine rudo here kana kuti hadi vana vangu. Saka munogona kutadza kubuilda future nekuda kwevana. The way we raise them, the way we bring them closer, the way we close all bridges, we bend them. Tota hakuna kucross up to this other side. Saka munhu akazouya neparachute to the kid is like, what is this person doing in our life? He's taking the attention of my father. He's taking the attention of my mother. You know? Akanzwa muchipopotedzana so. Vari kumudiko mbeuyu. Kavangurambana, you know. Saka vana vedu vanogona kukonzeresa kuti titadze kuita rebuild marriages. Many people vakarambana nenyaya dzatotarana idzi. Akasvika panzvimbo ndokunyatsoona kuti vana ava vakapusa iko. Bosi pakaita bond rakadai so dzimwe nguva mubereki anova too blind. Mwana anogona kupedzisa ane liberty isiri right inogona kuaffecta life yake. Kouya mumwe ari wawada wemanje because waona kuti ane ma-attributes, the way ari kureza vana vake yakanaka. But iwo hausi kuti way iyo yacho ine chekuita nekudisciplina, nekuisa order. Order inorwadza. Ava vajaira kuita zvavanoda. Havana timetable yekudya, angonzwa nzara, anokusvika chivhura firiji, chitora icho pane mumwe mukaka wanga wakavhurwa, iye anovhura munyowani chichi. Uya akuya kuti you don't do that here. Vanoda kuziva kuti ndiani ada akamira sani mulife yako. Saka they trigger conflict between you and your spouse. Saka wachaona kuti tine vamwe right now akandotarisa izvozvo anogona kunge aine 3 vana kana 4 vana ne3 marriages. First marriage yange siri fault yake at all, but ndokubva acreate bond, ndokubva anosvika uko, ndokubva aona kuti mwana wake asi kuaccept, saka ukasa accepta mwana wake na iye unokuma accepta, saka akabva abuda but anga atoona umwe mwana, ndokubva aenda uko, ndokubva mwana wake acceptwa but iye ndokubva aonekwa sekuti haana kuaccepta mwana uyu, ndokubva vanetsa, ndokubva abuda. Ndoiye inonzi neshoko raMwari, I hate divorce. Saka ukaona divorce yekutanga inogona kukonzeresa ma-heartbreaks throughout your life. Kusvikira kunotozopedzisa kwane vamwe masingle mother ambesati okay zvemarriage no. Ndosaka masingle mothers they are busy dating married people. Why? Because anzoti munhu kana akaroora aine mukadzi wake aine mhuri yake uko, inini ndinenge chikubenefita financially, sexually, and ndine companion, ndine munhu wekutaura naye, but ndine a liberal life yangu. I've got my own space, mwana wangu arikura zvakanaka. Saka they end up continuing in sin, vachitya kukomita fully. Vanoroora vanenge vachiuya but anenge sensitive nekuda kwezvinhu zvakutaura nezvozvo. So you need to be very very careful when you are a single parent. Leave space between you nemwana. Kapange paine space yekuti inogona kuoccupiwa na someone else. There are people that ukamutarisa so unoti akanaka anorooreka but bond iyo tinogona kukanganisana nayo hanaye nemwana.
tinogona kukanganisana neiyo pondi. Unyasoona kuti baba vakamadira vanoita mwana wavo, fanike baba vakada mwana wavo musikana. Hey, my friend, musikana iye anenge aine that dominance, anenge aine that power. Undozoona kuti ibari kana ndikupinda naro baba mwana uyu ndinotofana kutomutreata samaiguru, ndomukadzi wekutanga womurume, anenge aine that authority and power. Why? Because that's how they've been raised. Baba vari kuti ndakarwadziswa namai vacho, ndakarwadziswa nevakadzi, saka ndoda mwana wangu pozi mwana wangu agone kundirwadzisa. Kana akamitiswa ndinochengeta mwana wake, she's my daughter, ndiye wangu. Paari kudaro havachamurera semafaniro marererwo anofanira kuitwa. Instead yekuziva kuti ndiri mwana wadadhi, anotanga kuona kuti I am everything to daddy. I want to tell you something. Your children are not everything to you. They are something to you. My children are everything to me. Are you serious? My friend, right now you are with that child. Wait until they turn 18, 19. They will go with their boyfriend. And you alone. They will not as well. So, I think on Friday, I'm going to come back and I'm going to talk about how to raise children. Especially when you're a single parent. How do you handle some of those things have caused a lot of pain on people. There are women who have tried to personalize children because they've been hurt by the father. They try to get back to the men by telling the kids against their father, telling them everything negative about their father, but forgetting that these children are growing. When they grow, they are normal. You'll be speaking something against their father. But Baba now out and everything. And was also to listen to your mother and all that. So what I think I was my talk, whatever I did when I was here, but I was against our mother because our mother was right. But if one of my children, Mama Veda, one day, he didn't put the room, but without Mama, anything did. Why is it that my man, the woman who got our chat to the Kaipa, did you have Jemberani and a problem? Pamu for Pinti and Doji was on the dependent sensitive. Pamu Pinta and was on the pond. So what Panon Dakunora, Kanakuro, the Pantaka would discover to the problem. So what do? They start going back now to their parent, the other parent, and to break. Because when you invest a lot in trying to protect them to yourself. Unaona baba yao atenge kwa mtikare. Baba yao atenge kwa hoimba. Yona yo but watenge kwa hoimba. Zaongosi nzote asifanye kuitika hizo. So those are type of divorce. Bond ya nutara na yoga create. That's why many parents have tried to be so manipulative to kids when they want to marry now. Because bond here, it goes a long way. Akura mwana akuda kuchenda kumurume wake. Akura mwana ada kuchenda kumkadzi wake. Iwo sababu wako nzota, this guy is not good for you. Now come and wonder basa kwangu go, I can say no daddy, I want to make my own choices. You don't know what is good for you. Blah blah. You begin to abuse the child. Nyambai bond wakanyanyisa kumuda fura so unofana kuchita. Wakaisa everything so wakuda utomugadzirira ka life order aite ne career order kumchuzira or everything fanike sesu wakuda taite umfundisi. Iyani zvakaroda kutamba bhora. Arada kupinda music. You want to know music in it. I want you to follow my footsteps. You are all I have. My friend, you must have God as your all, not your children. Children are human beings. Even though they came out of your loins from your womb, they are independent people. At one time they will be eligible to make their own choices. That may not please you. But because they've got their own life, they are supposed to do that. You need to be very, very careful
especially when you're a single parent. Don't complicate your life because of divorce. Don't complicate your life because of first mistakes. There is still life out after this heartbreak. There is still life after the pain, the disappointment. You will want to get married one day. These things will haunt you. You will want to connect with another man, another woman one day. She will not have space in your life. She's going to come as a helper. The wife is coming to you as a helper. But you will watch whenever he hands on you and now like to say. If you trust, you don't trust her, but you have brought her into your life. The fact that you don't trust her, it pains the woman. Love your children, pray for them, but above all, hand them over in the hands of God. Let God take charge. The best thing you can give your children is Jesus. Give your children God. The Bible says, teach your child the way you should follow, so that when he's of age, you will not depart from it. Show them the path. The best you can do is give them God. Because if you give them God, even in your absence, they will not be lost. But if you try to be everything in every way, wanting to know why they've done this, why they've chosen this one. No. Train children on how to make good decisions. Don't decide for them. So when you train them as they grow on how to make good decisions, when they grow, they will make decisions that will make you happy without you being involved. When you raise them. That's the best you can ever do. Show your daughter, show your son that he or she is not your husband. They are your child. Show that daughter of yours, Baba, that she's not your wife, she's your daughter. Lest she ruin your future. Maybe Bauchano marriage, I don't know share kind of. I don't want to share dream. Right now, we're not going to go to Ripomi Wakakura along those lines. Kutipa Wakakura iwewe. Why do you so I'm being treated as a second class citizen from Shauno. But I get the man and the meat Yarabana. I said, that bond, I go where I want that bond on the one I'm going to help you. I know Kuchka, they will run away. A papintica, they are really a pinted way. Anodana manoga zukuta andina space. Sipat no tahu macam mana. Kalau kita ni orang mana. Those who create a bond, cinta create a bond. Uno garoji cita ora every time. Saka repetition ni aku kana utiwe sono kuzogeleta utawara jini jasino reva. Sono dapana andina jibu nditori ne wangu mwana rudama. Amaya watori ne mwana dada. Abasuto expect amu. People will observe from a distance, they will conclude. Maybe you are this nice person, but you don't go down. Since I'm not see. But I don't know but the way he speaks, the way he takes and handles things. So you will see yourself in and out of relationships with no one wanting to settle with you. Sometimes it's the reason of how you are conducting yourself. Don't let the pains of divorce affect your behavior and your conduct towards your children. May God richly bless you. You may comment, like, and share. I will also put our WhatsApp link for those who want to have more of these teachings on WhatsApp. May God richly bless you. Bishop Musa Case out.